Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tauya nawo maupdate zvakangoma hazvo veduwe. Manga mainzwawo here nyaya iyo yaitika muPolokwane munzvimbo iyo inonzi Bhendo yashamisa vanhu vakawanda. Saka zvakaitika ndezvekudai so mapurisa vachiri kuita ma-investigations avo mushure mekunge vanhu vaviri vawanikwa vakafa in a suspected domestic violence related murder munzvimbo inonzi Bhendo village kutori kumasuburbs muPolokwane. Saka pane umwe mukadzi uyo ane makore 37 years uyo anga achigara in an upmarket residential estate. Mukadzi uyu abva awanikwa mutumbi wake wakabayiwa nemapanga uye zvekare paine mutumbi wemurume uyo ane 34 years. Murume uyu awanikwa akazvisungirira pamba ipapo at the same residence. Saka vavakidzani ivo vanoti they had vanhu vachitukana commotion around 8:30 then ndokubva vachizodaidza mapurisa. Saka mushure mekunge mapurisa vauya ndopavabva vachizoona paine chiitiko chakanga chaitika chinokatyamadza zvikuru. Vanhu vaviri ava the couple vawanikwa vakafa. Saka iko zvinozvi vari kubvunza ivo vachiti chii chakaitika kuti murume ndiye akatanga kuuraya mukadzi here. After aona kuti mukadzi afa ndokubva achizotora tambo akazvisungirira. Domestic violence yakaoma. Kana uri murume kana uchigara uchingorwa nemukadzi wako, let us try to learn from this case because zvinongoitika sekutamba sekuseka, vanhu muchitonetsana mumarriage menyu muchitotukana nekutorovana, one thing lead to another and they move matourayana. Saka kana kuri kunzi munogara muchitukana nekurovana, maybe it is high time yekuti it's either both of you you walk away kana kuti motsvaka vanhu vanokwanisa kukubatsirai through counseling. Moenda kucounseling muri vaviri mirizhonga kumagumo kwazvo. Kana mukaramba muri vanhu vanenge vachingoitirana mirizhonga munopedzisira maurayana. Uye zvekare kana kuri kunzi unenge uri mukadzi uchiona kuti murume wako munhu anenge asingatonzwisisi zvachose, zvitori nani kuti unge uchingogarako watongosiyana nazvo utongobuda mumarriage yacho because umwe uyu atofa kauyu awanikwa akabayiwa nemapanga. Vanhu vanga vachiratidza kuva vari vanhu vanga vari kutogara life yakanaka vachigara munzvimbo yakanaka but vozoguma vabayana nemapanga, umwe ozozvisungirira soon after that. Saka munzvimbo yeBhendo kasi kekutanga zvinhu zvakadai zvichiitika pane zvimwe zvekare izvo zvakaitika. Regai ndikuverengerei mamwe mapast cases akaitika mugore ra2022. Pane umwe mukadzi uyo ainge aine makore 52 akawanikwa ainge akapondwa mumba make. Saka akawanikwa muna August of 2022 iye ainge akabayiwa ne-sharp object. Uye zvekare mugore ra2025 mainge muri muna November umwe muimbi kana muchimuziva anonzi Shebex uyo anogarawo muLimpopo akabatwa ari muBhendo for 2 counts of attempted murder mushure mekunge anetsana nemunhu in traffic. Zviya zvekuti unenge uchidriver obva watanga kutukana nevanhu. Kana ukaona munhu anenge achida kupinda pamberi pako achida kukuovertaka in a way inenge isina kukufadza, unobvei kana ukangoignore? Hauna kana chaunombobva. Zvitori nani kuti munhu iyeye angokuovertaka oenda kwaanenge achienda, kana pamarobhoti paya ukaridzirwa bhero neumwe munhu anenge ari kumashure kwako achikumhanyisa, then you want to show that person kuti hausi munhu wekujairirwa. One thing can lead to another. Makutotukana paya vamwe vanhu vanofamba vanenge vaine pfuti dzavanenge vainadzo, the next thing unobva wachizopfurwa nepfuti nekuda kwema-road rage incidents. Saka dzimwe nguva kunyange uri munhu anenge achizviudza kuti inini handijairirwe, but there are times paunofanira kungozvininipisa ongosiyana nazvo
nekuti uyu Shebex ari kupomerwa mhosva yeattempted murder mushure mekunge apfuura munhu nepfuti because of road rage. Zvakangoma ndo imwe nyaya iyo yakaitika zvekare. Uye muna 2026 on the same day as the Bendo village stabbing, muswa 28 April iro rino gore, there was a couple that was found shot dead. Vainge vari mumotikari yavo outside a restaurant muBendo. Zvakangoma hazvo vedu South Africa yakangooma. Everywhere you go kunenge kungori necrime inenge ichingoitika. Saka mamwe macases acho anofungidzirwa kuti maZimbabwean. Pane umwe murume ane 47 years wekumusha, ndiye umwe zvekare anofungidzirwa kuti was involved pane mamwe murder cases. Kozoita vamwe baba zvekare avo vekumusha vakaurawa muna January iro rino gore. Vakawanikwa vainge vakabayiwa vari mumotikari mavo vari kunzvimbo kune vanogara muPolokwane. I'm sure kuti nzvimbo iyoyo munoiziva, inonzi Ividel. Vakawanikwa vari mumotikari mavo. Zvinongorwadza azvo. Uye zvekare mapurisa vachiri kutsvaka vamwe varume vanobvawo kumusha neumwe mukadzi avo vanonzi vakabaya umwe munhu zvekare muSeychelles. Izvi zvinhu zvakaitika iro rino gore muna February of 2026. Uye zvekare muna 2025 kunonzi kuHarangani village kune maZimbabwean maviri. Varume ava vainge vari vekuBulawayo, vakapfurwa nepfuti vari mumotikari mavo. Zvakangoma hazvo vedu we. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika muPolokwane, maupdates mamwe awo atasangana nawo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Pane imwe issue zvekare dziri nhau domestic violence. Makasangana here nerimwe video remumwe mukadzi uyo akange achirwira murume wake kudaro achirwa nesmall house yemurume wake, then ndokubva achizogumisidzira auraya small house iya. Zvino mukadzi uya ainge akangogara zvino mustreet achichema after she had realized kuti izvi ndo zvatoitika, nekuti paya panoitika violence vanhu vanenge vachikukurudzira murove, but kana kuri kunzi munhu akanzi afa manje, ndo paunozosara vakatarisana nemhosva dzako uri wega. Munozvionawo sei vadiwa vateereri, nhau yekuti unenge uri mukadzi apa wobva wasangana kana negirlfriend remurume wako, wobva watanga kurwa negirlfriend riya zvekusvika pakumukuvadza. Would you do something like that? Kana kuti iwewe pachezvako unotongozviudza kuti haumbofi wakaita zvinhu zvakadaro. Mukadzi iyeye akazotosvika pakutosungwa, ainge angogara pasi, zvino ava kungochema. Pfungwa dzava kutanga kushanda zvakanaka zvekare, because panguva panenge pachiitika violence unosvika pakukanganwa, unenge uine hasha dzakanyanyisa zvekuti kana kukuvadza munhu unozotozvifunga after wabva mukukuvadza munhu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera nhasi uri musi wa29, vanhu vachiri vakangomirira nyaya yakapinda mumatare edzimhosva. Vanhu vakamirira mutongo waBellarmine Chatunga Mugabe neumwe wake Tobias uri kufanira kuti unge uchizopiwa. Saka the situation vachingori ipo paya, mastate prosecutors vachiri vakangomira panyaya yekuti matonhodzi anofanira kupiwa makore 30 panyaya yeattempted murder. Kune divi raChatunga ruzhinji riri kutarisa kuti achawana mutongo wekugara mujeri kana kuti achabuda nefaini inorema nekuda kwekuti mhosva dzake ndedze kutadzisa mutemo kushanda zvakanaka. Saka courtroom ichange yakazara, hanzi kunenge kwakazara chaizvo, nekuti nyika yose pasi rose vanhu vanenge vachida kuziva kuti what is going to happen. Saka kana kuri kunziwo tikazonzwa information yatinenge tazonzwa, tichazouya neupdate tichikuudzai kuti chichazoitika kucourt. Zvakangoma hazvo vedu we. Tobva tadzoka zvekare
panhau yekuparwa kwemhosva nehama dzedu dzinenge dziri muSouth Africa. Zvinhu zvakaoma kudaro. Pane imwe syndicate, saka syndicate iyi hanzi vamwe vacho vakasungwa. Pane mumwe mudiwa muteereri uyo akatitumidzira mamessages akati, mukomana Chimuri sei zvenyu, iniwo ndinogara munzvimbo inonzi Stenini. Pane vamwe varume vakanzwa nezvavo here? Varume ava vakasungwa vainge vari 5. Saka varume ava vaifamba vachitageta mabusinesses, but chinorwadza pavari kutaurwa kwazvo ndechekuti vanga vari kutageta maZimbabweans avanoziva kuti munhu uyu ane chisaluni kana kuti ane chitakshop chake. Mushure mekunge vaziva kuti une chitakshop kana kuti chisaluni, vanobva vachizosvika patakshop pako vachiita sekunge vari kuda kutenga kuzvilete. Vanotanga vatarisa kuti unowanzo kushanda sei, unovhura nguvai, uye zvekare unovhara nguvai. Pavanofungidzira kuti unogona kunge uine mari yakati yakati wandei, ndipo pavanobva vachizosvika vobva vaburitsa pfuti votokuudza kutoti shamari, kana uchida upenyu hwako usaita zvinhu zvisina basa, unofanira kutoti unge uchitoburitsa mari. Saka vanhu ava vanga vasiri kungobira maZimbabwean chete, vanga vari kuti kana vakangosanganawo nemunhu anenge aine mari. Chimwe zvekare chandinoda kuudza vagari vemuLimpopo, kunyanya avo vanenge vaine motikari dzinenge dziine registration plate yekuZimbabwe, vazhinji vamwe vanotobva kumusha vachiuya kuzohodha munana Messina kana munana Louis, even muPolokwane mandigere. Zivai kuti munenge muri patarget, hamusi kutargetwa nemaSouth African, asi munototargetwa nevamwe vanhu vekumusha, nekuti vanenge vachiziva kuti munhu uyu ari kufamba achitsvaka zvinhu mumashops anogona kunge aine mari. Saka ndine imwe brother yangu uyowo akabva kumusha, ainge achida kunotumidzira imwe mari pamukuru, akati apaka motikari yake padhuze nepamukuru ndokubva atongosvikirwa nevamwe varume vakabva vatongopinda mumotikari make. Akatorerwa mafoni, akatorerwa zvekare nelaptop yemwana iyo yaainge abva mukutenga yainge iri nyowani. Zvakatirwadza zvakaitika. Saka vanhu vanoita zvinhu izvi vanenge vachitozivikanwa mucommunity, but dambudziko remuSouth Africa nderekuti kana ukada kutaurisa, kunyange ukaenda kumapurisa, mamwe mapurisa acho anenge achitodya navo vakomana ava, because kana mafoni mamwe awo ainge achizotengeswa aizongotengeserwa kwatiri isu futi maZimbabwean. Saka vanenge vachitoziva kutoti titori nevanhu vedu avo vanozotenga zvinhu zvacho zvatinenge tabva mukubira vanhu. Ndinoda kuti munge muchiverenga nyaya iyi, vanhu vange vachiziva kuti ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitikawo muSouth Africa. I love your program. Ndinogara ndichiteerera pandinenge ndiri kubasa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Thank you very much for the update. Kana muine ma-updates amunenge muinawo, please do not hesitate kuuya nawo inbox and then you share with us those updates. Regedzai taenda panyedu inotevera neimwe zvekare update yemashura awo ari kuitwa hama dzedu dzekumusha. Pane mamwe maZimbabwean awo ari kufamba vachikidnepa vanhu. Kana uri muZimbabwean unenge uine motikari, chimbomira kuti paunenge uchitravela upike up mapassengers, famba zvako wega kana uchida safety yako. Pane maZimbabwean awo ari kunzi anogara muHaranguwa. Vanhu ava maZimbabwean vanowanzo kumira muna N1 oita sekunge ashoterwa nemari but ari kuda kuenda kuMessina or the other way. Anokwanisa kukuudza kuti ari kuenda kuJoburg, anongoda kungosiwa muJoburg. Kana kuri kunzi vakaona kuti unenge uri muZimbabwean, vanobva vakuburitsira pfuti, vobva vakuudza kuti shamari, kana uchida upenyu hwako itofonera hama dzako izvezvi. Ende zvinhu izvi vanozviita vakatomira padhuze nepolice station, ende vanenge vaine mamwe mapurisa avo avanotoziva kuti vanoshandidzana nawo mapurisa iwavo, ende vanototanga vakubvunza kuti mapepa ako akamira sei, vachingoita sekunge vanhu vanenge vabva kana kuri kuMessina vachiti murodhi umu manga muri kunetsa, enyu mapepa mundara akamira sei.
vabva vataura kuti ndinongoshandisa hangu madays, saka vanenge vachitoziva kutoti hauna kana permit. Vanobva vachizokutorera advantage. Uye zvekare vamwe vanenge vachienda kana kumesina unotofungidzira kuti munhu iyeye atori pakutotambudzikawo, haana mari yetransport yakakwana, asi kana muchifamba ndo paanokwanisa kana kuzongokukumbira kuti ari kuda kurasa mvura, ukangomisa motikari panobva patongobudikira vamwe vakomana vanenge vaine pfuti, dziri hama dzekumusha zvekare. Please read this message ASAP. Kana uine motikari usada kusevha mari nekupika up mapassengers, especially muPretoria uchienda Joburg or uchibuda muJoburg wakananga kana kumesina, unozozvidemba. Yo, muri yeZimbabwe ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndo zviri kuitika izvi munyika. Kana uine motikari famba uri wega, usada kushandisa mari dzevanhu vaunenge wawana pahiking spot kuti unge uchikwanisa kuseva mari. Zviri nani kuti unge uchigara uine kamari kako kaunenge wakatogadzira kuti ndoda kuenda kubhodha, ndoda kuenda kwakati. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangooma hazvo vedu we, nai chii chiri kumboitika munyika? Makainzwa here nyaya youmwe murume uyo wekuBeitbridge? Murume uyu ari kunzi akauraya mudzimai wake musi weSunday muBeitbridge, kune imwe nzvimbo inonzi Malala Village. Hanzi wainge uri musi weSunday masikati apo paakazouraya mudzimai wake, asi zvinhu izvi zvinonzi zvakaitika kunonzi kumaChiloni Village mushure mekunge vaviri ava vanetsana, saka akabva achizotora banga. This was after mukadzi ati handichadi zvemarriage iyi nekuti vainge vamboedza kugadziriswa kakawanda but zvichiramba, saka vabereki vemukadzi vakabva vachizosuggesta kuti vanhu imi muri vaviri muchasvika pakuurayana, saka zviri nani kuti umwe noumwe ange achingoita zvake, zvinova zvakazorwadza murume uyu. This was after vabva muSouth Africa, vakabva kuSouth Africa vari vose vakadzokera kumusha, saka murume ndipo paakabva achizoponda mudzimai wake akamubaya nebanga. Saka mushure mekunge amubaya nebanga, mukadzi uyu hanzi akangoridza mhere. Mukadzi uyu anonzi akabayiwa nebanga kuleft side of her chest, ndokubva atongodonhera pasi, kwava kubva atongofa same time. Zvakangooma hazvo vedu we, ngati taurei nezvayo nyaya iyi. Kana kuri kunzi mumarriage mako zvinhu zvinenge zvisiri kunyatsokufamba zvakanaka, zvinenge zvingori zvinhu zvakanaka kuti vanhu sevanhu vakuru munge muchingogara pasi mobva maonesana kuti zvino zvazvadai mumarriage tisiri kunzwisisana toita sei, otherwise vanhu munokwanisa kusvika pakuurayana. Vanhu havachatyi vedu we kuurayana. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Makariona here rimwe video, pane rimwe video revamwe amai avo vakamanyiswa pakati pedhorobha. Amai ava vakabatwa vachiba. Zvakaoma hazvo vedu we, vakadirwa flour, vakadirwa zvekare cooking oil, kwava kusiwa vachifamba dhorobha rose vachisekwa nevanhu. Zvakaoma. Vari kuita zveshoplifting. Munoti kudii nevanhu vanoita zveshoplifting? Kune imwe nyaya zvekare yakatyamadza vanhu vakati wandei. Pane umwe musikana uyu zviri kunzi pane reward yemunhu anenge azivisa mapurisa kwaanenge ari, anzi ye$500. Saka zviri kunzi musikana uyu ainge achiita zvekutengesa, aishanda paEcocash uye zvekare ainge achitengesa mushop wholesale liquor store. Saka zvakazoitika ndezvekudai, mushure mekunge anyepa kuti ndiri kuenda kutoilet, ndokuenda necash yose yebasa inova 9,000 cash, akabva atomtiza nefoni uye akabva achizotoshayika panzvimbo. Saka hanzi anenge amubata musikana uyu pane achazopiwa $500. Saka vanhu online vanga vari kupopota vachiti, munoreva kuti
pakubirwa kwamakaitwa 9,000 US dollars muda kungopa reward ye500. Aiwa, vazhinji vanga vari kuti itai zvenyu mega, tsvakai mbavha yenyu muri mega, isu siyanai nesu, because 9,000 iyoyo tinenge tichifanira kuti tinge tichigoverana pakati kana kuri kunzi tikakubatirai munhu wenyu. Zvakaoma apa, unenge uine kaiko keshi kako kanenge kari kuzimu, mushandi obva atongotsakatika zvake, obva anyangarika. Munoti kudii nereward iyo iri kunzi ndo inokwanisa kupiwa munhu uyo anenge amuwana musikana uyu. Mapictures ake ari kutotrendawo online. Pandanga ndava kuda kunopetera chirongwa, ndabva ndasangana neimwe update yekuti Chatunga Mugabe, the youngest son with the former president of Zimbabwe, the late Robert Mugabe, saka vabva vachizoti no, mukomana uyu sezvo anga agara asina mapepa ekuva munomu muSouth Africa, hatichatomudi muSouth Africa, saka vari kutoda kutomudhipota zvaizvezvi. Vanhu vari kuseka veduwe, vari kuti mari yakaoma, money can help you nedzimwe nzira, asi kana usina mari unongosara uri pama1. Saka ndo nyaya yavapo, hanzi mukomana is coming back to Zim. Vamwe vari kufara, vari kuti aiwa gotwe ngaridzoke kumusha. Vamwe ndo vari kungoti asi mukomana waainge ainaye zvino chii chichazoitika kwaari, otarisana here ne30 years, achazobuda mujeri macho ava nemakore mangani. Inyaya inorwadza chaizvo. Saka ndo status yavapo, mukomana azonzi sezvo asina mapepa ngaabhadhare mari yakawanda, saka mari iri kutarisirwa kuti anokwanisa kubhadhara it is 600,000 rands. Vazhinji vari kuti it is nothing, less than a million. Vanhu ava vane mari yakawandisa, saka ndo situation yava paground. Vamwe vari kuti maifungidzira kuti achanyura ka, manje haana kunyura, mukomana ngaadzoke zvake kumusha. Zvakangoma. Vadiwa vateereri, ndo maupdates awo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.